tine chirongwa chekatekism chatichafamba nacho. Takaona kuti hazvina kukwana kungoita bhaibheri chete tisina katekism. Saka nhasi tatanga katekism. Taidero takatanga svondo dzapera idzi asi takavhiringika nenhamo dzaitika dzakamboti vhiringa. Saka tinorombo chaizvo. Naizvozvo asi zvisinei hazvo tinoenda mberi. Nhasi tichaita introduction, nanga nyaya yekatikazi. Saka tichati katikazi yacho inombova chii, uyezve ine basa rei mukirike. Tikatarisa muchechi medu, nhamo zhinji dzatinadzo vatenderi nokubonderana kwatinako savatenderi nokurwisana kwatinako savatenderi. Mukatarisa chikonzero chikuru chinoita kuti tipokane muchechi kusaziva. Kupokana kwatinako kubva muzvita kusvika kupi kwatogara tichiita, kushaya ruzivo rwedzidziso yechechi. Saka tikawana ruzivo rwedzidziso yechechi zvinotibatsira. Tichaona tava kufamba pamwe, tichaona chitendero chedu chava nepundutso, tichaonawo chitendero chedu chava kudzika midzi, tichaonawo chitendero chedu chava kufadza. Zvinotochitanga ndisati ndatanga kuti katikazi chii. Ndinoda kutanga nchiti mukirike katolike chitendero chedu chinobva kupi? Ndomubvunzo wandoda kutanga nawo. Mukirike katolike chitendero chedu chinobva muzvinhu zviviri: sacred scripture nesacred tradition. Bhaibheri namagamuchidzamwa echitendero anobva kuvapostori, nonzi sacred tradition. Ndokunobva chitendero chedu. Dzimwe chechi chitendero chadzo chinobva mubhaibheri chete. Vane polisi inonzi sola scriptura, kureva Bible alone. Ndokusaka vachigara vachingokunetsai mukataura chinhu zvonzi chowanikwa papi mubhaibheri, chowanikwa papi mubhaibheri. Nokuti ivo principle yavo isola scriptura, Bible alone. Zvino isu principle yedu iBible plus tradition. Ndokusiyana kwatakaita nedzimwe chechi. Dzimwe chechi bhaibheri roga, isu bhaibheri namagamuchidzamwa echitendero anobva kuvapostori atinoti tradition. Saka bhaibheri ndoriya ratiri kudzidza muvhuro oga oga. Ndorimwe bandi rokunobva chitendero chedu chechikatolike.
Right. Kozoti tradition, kana kuti apostolic tradition, kureva zvakaziviswa naMwari kana kuti zvinoramba zvichiziviswa naMwari zvichifamba nomutsika dzokunamata dzekirike ndo tradition. Saka zvinosanganisira zvidzidziso zvavasande, zvidzidziso zvanapapa, zvidzidziso zvamakanzoro. Tina makanzoro akawanda akaitika muchechi kusvika pandiri zvino tane Vatican II. Kubva pakanzoro yokutanga kusvika pari zvino ava 21 makanzoro, tichisanganisira neVatican II. Saka yose iyi itradition, magamuchidzamwa echitendero. Kana muchida kuti munzi koyo tradition inotsigirwa here muBhaibheri? Inotsigirwa. Mukaverenga 1 vaKorinde 1 verse 2. 2 vaTesaronica 2 verse 15. 2 Timothy 3 verse 16. VaHebheru 4 verse 12. Luka 4 verse 4, Luka 1 verse 49. Luka 1 verse 49. Ndedzimwe ndima dzinotsigira tradition idzi. Zvinosei ndataura zvokuti chitendero chedu chinobva muzvinhu zviviri, scripture netradition. Ndo panobuda katikasi. Katikasi ipart yetradition, ipart yamagamuchidzamwa echitendero chedu chechikatolike. Saka ipart yetradition. Zvino ndoda kuti tinzwisise apa. Katikasi yakakosha seBhaibheri here? Kwete. Bhaibheri rakakosha kudarika katikasi. Asi Bhaibheri netradition zvakainzana. Bhaibheri netradition kukosha kwazvo zvakainzana. Asi katikasi haina kuzokosha seBhaibheri nemhaka yenokuti katikasi itsananguro yechitendero. Yakafanana nekomendari yeBhaibheri. Bhaibheri ndokunga munosiverenga makomendari aya anotsanangura Bhaibheri aya. Komendari yeBhaibheri harisi Bhaibheri. Ikomendari, itsananguro yeBhaibheri. Haienzaniswi neBhaibheri. Saka katikasi itsananguro yechitendero. Haingaenzaniswi neBhaibheri, itsananguro. Ndokusaka katikasi ichigona kurivhaisiwa ichiwedzerwa zvimwe zvinhu. Bhaibheri harigoni kuwedzererwa zvimwe zvinhu. Bhaibheri harina revision. Hapana pamakambonzwa kuti Bhaibheri rakarivhaisiwa. Zviri paBhaibheri ndo zviri paBhaibheri.
hazvina revision. Hongu pane translation haisi revision. Kungotora zviri mochisa munomwe mutauro asi uchitora zvakadero. Saka bhaibheri harichinjwi, katikazi inogona kuchinjwa ichiwedzerwa zvimwe zvidzidzo. Ndokusaka muchiwa zvichinzi zvino kune New Catechism. New Catechism yakatanga 1994. Yakawiswa naPapa John Paul II. Ndo vakaintrodusa New Catechism. Yaishanda kusati kwava neNew Catechism, yaiva Catechism yeCouncil of Trent. Ndo yamakadzidza mose vazhinji venyu. Katikazi iyoyo yeCouncil of Trent ndo yaichishanda kusvika posa. Saka pakazoita New Catechism yakaintroduswa 1994. Ndichazotsanangura zvirimwo zviri new Catechism iyoyo titigofamba tichiziva kuti chatinoita chii. Zvino ndatsanangura kudero ndochiti ko chinonzi katikasi chii? Shoko rokuti katikasi rinobva pachiGiriki kuti katekein. Katekein pachiGiriki zvinoreva maungira, echo. Chii chinoitika pamaungira? Maungira ireflection, kureva kuti sound inonorovera ichidzoka kwauri. Ndokusaka ichita maungira kudavirira. Chiti ukataura zvawataura zvoramba zvichidzoka zvichidavirirwa, ndo maungira, ndo echo. Saka mubhaibheri munguva dzaPauro, Pauro waitsanangura zvinoenderana naizvozvi zvekatikasi. Tikaverenga 1 vaKorinte 4 verse 15 na Romans 10 verse 14 kusvika 15. Pauro unotaura zvinoenderana namaungira achireva kunzwa, kudzidza, kuteerera. Saka katekein zoreva maungira. Saka vanodzidza katikazi chii chavari kuita? Vari kunzwa maungira. Maungira anobvepi? Kuna Kristo. Saka pauri kudzidza katikazi, maungira aKristo. Shoko raKristo riri mubhaibheri, maungira aKristo ari mukatikasi. Shoko rake riri mubhaibheri, maungira ari mukatikasi. Saka maungira aKristo anodaidza vadzidzi kuti vauye kwaari.
Saka catechism haingovi chete mashoko. Hazi mashoko chete. Maungira aKristo. We echo a person, not only a message. Saka chiri chinonzi catechism. Zvino catechism idzidziso youpenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomumagamuchidzamwa okunamata hunotsanangurwa nekirike katolike. Ndo catechism. Idzidziso youpenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomutradisheni hunotsanangurwa. Dzidziso inotsanangurwa nekirike yatinoti magisterium, kureva teaching office of the church. Saka kana tichitaura nezvecatechism toreva upenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomutradisheni huri kutsanangurwa. Kana kuti tinoti catechism itsananguro youpenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomutradisheni, tsananguro inopuwa nechechi. Ndo catechism. Saka kana tichitaura nezvecatechism toreva upenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomutradisheni huri kutsanangurwa. Kana kuti tinoti catechism itsananguro youpenyu hwaKristo huri mubhaibheri nomutradisheni, tsananguro inopuwa nechechi. Ndo catechism. Napafupi ngozivai kuti catechism zvoreva tsananguro. Saka sei tichidzidza catechism kuti hana dzedu dzivhurike kugamuchira Kristo neshoko rake. Saka necatechism tinogamuchira zvatakapiwa naKristo. 1 vaKorinde 15 verse 3. Ndiyo catechism. Itsananguro youpenyu hwaKristo hwomubhaibheri nomumagamuchidzamwa echitendero, tsananguro inopuwa nekirike katolike. Ndiyo catechism. Zvino catechism iyoyi tsananguro iyi ine nhoroondo, uye tisafunga kuti tisitatanga necatechism uye musazozvirova chifuva muchiti ndimoga mune catechism. MaJuu vane catechism,
tsananguro yemitemo gumi ndo yaiva katikasi yamaJew yainzi Talmud. Vaivavo netsananguro yemitemo gumi ndo yaiva katikasi yavo. MaProtestants ane katikasi, vamaLutherans ane yavovo. Musati ndimoga, vanotova neyavovo katikasi. Vakatanga kutevedzera kiri kekatorike kuita katikasi maLutheran, nobva kwazotevera maMethodist zvichinda. Saka vo iye zvino vari kuona kukosha kwayo. Mukatarisa dzimwe chechi iye zvino dzava nekatikasi, hadzitauri hadzo kuti katikasi, asi dzinayo. Vava kuona kukosha kwayo. Zvino katikasi tsva yatinayo yandareva iyi kuti yakatanga 1994 yakaintroduciwa naPapa Pauro vechipiri ava vamuSunday iye zvino. Katikasi tsva inotevera donzvo reVatican II Council. Ndoda kumbotsanangura Vatican II Council. Vamwe vanongonzwa kuti Vatican II kana kwakabvunzwa kuti chii havazivi. Vatican II musangano wamabhishopi wapasi pose wakaitwa kubva 1962 kusvika 1965. Ndokubva waita zvisungo zvatiri kutevedzera iye zvino mukirike katolike. Zvisungo zvakaitwa zvokufambisa chechi nokunamata zvakaitwa mumusangano wakaitirwa kuRome, kuVatican, saka inonzi Vatican II. Yakatevera Vatican I. Vatican I yakaitwavo mumwe musangano. Ndo yanga ichimbofamba makore ose kusvika pakazotanga Vatican II. Saka Vatican II yakaburisa madocuments 21. Ndofunga makaona pane bhuku rebhuru rakanzi Vatican II Documents. Pano wakamboriwonawo? Kwete, satariona. Mowisadzidzi. Bhuku iroro rizere mumabhukushopu. Ndonga munongosiritarisa muchisiya. Ndinovurombo kuti handarisiya handirina panapa, asi svondo rinouya ndouya naro ndozokuratidzai. Muchazoona kuti munosirivona muchingoona sokuti harina basa. Hapana bhukishopu isina bhuku iroro. Rakanyorwa kunzi Vatican II Council, rakanyorwa naAustin Flannery muDominican, ndiye wakabatanidza madocuments iwawo mukaritarisa. Saka Vatican II yakaburisa madocuments 21 anotungamirira chechi nokufambisa chechi. Pamadocuments 21
pane 4 akakosha anonzi maconstitution akafanana neconstitution dzenyika, bumbiro romutemo renyika kureva ndo rinoshandiswa kutonga nyika. Sakavo muchechi muna maconstitution kureva zvinoshandiswavo kufambisa chechi. Saka kune 4 constitutions. Ndofunga munongozimanzwa. Maconstitution arimo akakosha kunoti constitution of the sacred liturgy, inonzi sacrosanctum concilium. Ndo document rakatanga kugarigwa pasi roro 1962. Musangano weVatican II wakatanga neliturgy. Ndo document rokutanga ronzi Constitution on the Sacred Liturgy, Sacrosanctum Concilium. Kozoti Constitution yechipiri inonzi Dogmatic Constitution on the Church. NechiLatin inonzi Lumen Gentium, light of the world. Saka imomo mune zvisungo zvokuti chechi inofamba sei. The Dogmatic Constitution on the Church, wakanzi Lumen Gentium. Kozouya Constitution on the Divine Revelation. Iyoyo inotaura nezveshoko raMwari nezveBhaibheri, kuti Bhaibheri rofanira kubatwa sei, richitsanangurwa sei. Inonzi Dei Verbum, vakanzi Dei Verbum, Constitution on Divine Revelation, inotaura nezveBhaibheri. Kozouya inonzi Pastoral Constitution on the Church in the Modern World, inotaura nezvoupenyu hwomukristo ari munyika, inonzi Gaudium et Spes, kureva joy of life. Gaudium et Spes ndo inotaura nezvokuti mukristo unofanira kurarama sei munyika, ichipa zvidzidziso zvakasiyana siyana zvesocial justice. Ndo paya pamunozopopota muchiti chechi yapindira politics. Chechi haipindiri politics. Church is part of society. Politics is part of society. Government is part of society. Church is part of society. So the church cannot ignore things that affect society because it's part of society. When the church says something political, it is doing something within its rights as part of society. Ndokusaka kune social teaching of the church. Kuti utongi hwakanaka hunofamba sei, mabasa vanhu vanofanira kuwana mubayiro wavo wakakwana nemhaka yei kana vashanda, zvose izvozvo. Vanhu vanofanira kurarama sei,
mishonga yavanowana muzvipatara inofanira kuva yakamira sei, noutano here? Munhu unofanira here kukomita suicide kana kunzi aurawe kana aonekwa kunzi hakuchina kwachaenda, toti tomupedzisa here? Zvakanaka here mumutemo waMwari zvakadero? Zvose izvozvo zviri pastoral constitution on the church in the modern world. Ndoma constitution 4 pamadocuments 21 eVatican II. Mamwe madocuments ndeeducation, mamwe ndei zvakasiyana siyana. Muchazouya nebhuku racho mugoona. Ndo rinoshandisiwa rina maprinciples okufambisa church. Tiri kufambisa church namaprinciples eVatican II ari mumadocuments iwawo, ndo atinotevera. Ndokusaka zvichinzi chechi yedu yakarongeka. Hakuna chechi yakarongeka sechechi yeRoma. Vanhu vose vanozviziva izvi. Kwakaitwa research kunzi ndeipi organization yakarongeka pasi pose kudarika dzose. Catholic Church ikabuda iri number 1 pakurongeka. Number 2 kukabuda Ford Motors Company. Catholic Church yakaita number 1. Saka makakomborerwa muri muchechi yakarongeka. Zvinhu zvekatolike zvakarongeka. Hazvingoitwi bvonyongera. Nyangwe hurumende dzakatodzidza kutonga zvichibva kuchechi. Zvino pama documents 4 andareva: Constitution on the Sacred Liturgy, Sacrosanctum Concilium; Dogmatic Constitution on the Church, Lumen Gentium; Constitution on Divine Revelation, De Verbum; Pastoral Constitution on the Church in the Modern World, Gaudium et Spes. Mu4 iwawa ndo muri kubva zvidzidziso zvekatikasi. Zvinobva mumadocuments 4 iwawa uye nomubhaibheri. Saka chodzi mukatekisti chii? Mukatekisti munhu wakavona ufumi hwegracia. Ephesians 1 verse 7. Wakavona ufumi hwegracia hwakadururirwa pasi nomuna Kristo. Unozvipa nguva yokudzidza mashoko akanaka. Achizvipa zvenguva yokudzidzisa akavimbika. Zvidzidziso zvechitendero. Ndiye mukatekisti. Saka zvakamira saizvozvo. Mukatekisti chombo chake ndiyo katikasi nezvidzidziso
zvekirike nezvomumagwaro matsvene. Zvinotochibvunza kuti sei kwakazonzi kuve nekatikasi tsva. Ndatsanangura zvekatikasi. Sei kwakazonzi kuve nekatikasi tsva. Katikasi tsva yakaitikizwa kuti ijekese dzidziso yechikatolike. Kuvaka nokujekesa dzidziso yechikatolike. Saka inojekesa sei? Mushure mokunge ndakutsanangurirai munotora mabhuku amunawo ekatikasi aya echirungu. Muchaona zvandotaura izvi zvirimo izvi. Ina mareference guide. Kuti kana uchida chakati unochiwana pakati. Hauchasweri uchinonoka kuchiwana. Katikasi yakare yaisina mareference guide. Iye zvino yakaiswa mareference guide. Anobva kubhaibheri kusvika kuzvidzidziso zvechechi arimo. Anokutungamirira paunoda kuinda chaipo. Kozoti inoparidza chitendero. Inodzidzisa chitendero zvakadzika. Uye inodzidzisa vana navakuru zvakabatana. Mwana unogona kunzwisa, mukuru unogona kunzwisa. Uye katikasi inotsikidzira kuti vanhu vararame dama rakanaka. Nokuti inoramba ichidzoka kubhaibheri. Chaizvo. Uye katikasi yakagadzirirwa kubatsira novanodzidzisa. Vanobatsirwavo. Inobatsira kwete vadzidzi chete novanodzidzisa. Ndokusaka iri tsva. Izvi ndozvakazoiswa kuti vanhu vabatsirike zvandataura izvi. Zvinotochibvunzazve mubvunzo umwe. Ko iyo katikasi iyi yakarongwa sei? Chokutanga ndokumbira kuti mugoendazve kumabhuku ekatikasi. Ndoramba ndichingokutumai. Torai bhuku rekatikasi rechirungu ramunaro kwamuri ikoko. Mutarise zvandiri kureva izvi. Pane logo iri pafront cover. Pano wakamboionawo? Pane dikira ndinaro hongu. Maita ino. Logo iyoyo ine pikicha yechii? Ine pikicha inoratidza munhu vanenge mambo Yesu Kristu nelampu vakaibata. Kana iriyo dikira ndinayo. Vakabata iyo nhingi lampu. Makumbo ayo. Ya munotarisisa. Ine pikicha ya mambo Yesu vakabata symphony. Iya yokuridza inonzi symphony. Symphony. Muchazonyatsotarisa logo. Ndiri kureva logo, handirevi pikicha. Pikicha nelogo zvakasiyana.
imi muri kutarisa picture, tarisai logo. Mukatarisa logo, muchaona pane symphony. Logo yakafanana neemblem kana kuti mureza kana chii. Saka logo yamunoona pakatikazi munotarisa pano mupicture wesymphony. Symphony kana mwakamboridza symphony ine 3 movements dzaunoshandisa kana uchiridza symphony. Saka katikazi yedu yakaita sesymphony nokuti ine 3 main parts. Ndozva zvandati mubatisise. Saka 3 main parts dzinoenderana ne3 dimensions dzelife. Right. Muri kuona symphony iyo yakabatwa iyo. Pakabatwa svimbo apo. Icho chimwe chakabatwa icho ndo symphony. Ndofunga notisi yadera ndinaro na bhuku rapeni rakadzi Penny Catechism. Picture iyo ya saka logo yamunoona pakatikazi munotarisa pano mupicture wesymphony. Symphony kana mwakamboridza symphony ine 3 movements dzaunoshandisa kana uchiridza symphony. Saka katikazi yedu yakaita sesymphony nokuti ine 3 main parts. Ndozva zvandati mubatisise. Saka 3 main parts dzinoenderana ne3 dimensions dzelife. Right. Muri kuona symphony iyo yakabatwa iyo. Pakabatwa svimbo apo. Icho chimwe chakabatwa icho ndo symphony. Ndofunga notisi yadera ndinaro na bhuku rapeni rakadzi Penny Catechism. Picture iyo yamaratidza ndiyo chaiyo. Mukatarisa pakabatwa svimbo, pane mhuka, pane svimbo, pane chimwe chakabatwa noruoko rworudyi cho machiona. Tachiona. Ndo inonzi symphony kana kuri kuno kwedu toti mbira. Kwenyu kuvarungu handaiti kuda munogona chirungu ndo symphony. Zvino
kana symphony dzine 3 dimensions. Saka 3 dimensions dzinoreva 3 dzoita correspond to 3 dimensions of life of the church and every Christian. The ZP 3 dimensions, the life yomuKristo, faith, worship, and morality. Faith, worship, morality. Those 3 dimensions, the church. Church ine zvinhu zvitatu: faith, worship, morality. MuKristo une zvinhu zvitatu: chitendero, kunamata, namagariro. Ndo zvinhu zvitatu zvomuKristo: chitendero, kunamata, namararamiro. Ndo symphony yomuKristo. Saka tinosamaraiza zvinhu zvitatu izvi namasii matatu. Batai masii andiri kutaura. Ingofungai 3 C's. Ndo marongerwo akaitwa katekasi yedu. 3 C's. C yokutanga, creed. C yechipiri, cult. C yechitatu, code. Saka katekasi yedu yakarongwa creed, cult, code. Creed ndo faith, cult ndo worship, code ndo morality. Ndo marongerwo akaitwa katekasi yedu. Creed, cult, code. Saka nhasi moenda movata muchimba muchingoti creed, cult, code. Creed, cult, code. Chitendero, kunamata, mararamiro. Ndo marongerwo akaitwa katekasi. 3 parts, like a symphony. Creed, cult, code. 3 C's. So, totanga creed. Rationale yacho. Those who belong to Christ through faith and baptism must confess their baptismal faith before men. Ndokusaka kune creed. Pupura chitendero chako mberi kwavanhu. Mambo Yesu na Matthew 10 verse 32 vakati, uyo anondipupurira pamberi pavanhu ndichamupupurirawo pamberi paMwari. Saka katekasi yakatanga nokuti pupura. Romans 10 verse 9. Saka chinotanga pakatekasi kupupura. Saka chidzidziso chokutanga chekatekasi irevelation. Ndokusaka ichitanga naMwari kuti Mwari ndiani? Mwari mweya mukurukuru nesimba, muridzi wezvinhu zvose. Mwari wakakusikirei? Mwari wakandisikira. Zvose izvozvo inotanga nerevelation, nokuti tofanira kugona kupupura. Creed. Yesu wakati unondipupurira ndichamupupurirawo. Rationale, those who belong to Christ through faith and baptism must confess their baptismal faith before men. Nofanira kupupura pamberi pavanhu. Kozoti cult, worship.
Those who belong to Christ Jesus through faith must know how God's salvation was accomplished once and for all through Christ Jesus and the Holy Spirit. Vanoziva sei through the sacred actions of the church liturgy. Ndocult. Ndopanouya zvokunamata namasakramende, ndopanouya ipapo. Ndocult. Ruponeso rwaKristu, poneso rwatakapuwa naMwari, rwakauya nomuna Kristu nesimba raMweya Mutsvene. Runoramba ruchienda mberi neliturgy. Liturgy inoreva public worship. Namato woruzhinji. Saka ndo pane masakramende manomwe neminamato. Osea munodzidza yando cult. Kozoti code. Those who belong to Christ Jesus through faith must know the destiny of humanly created people. People created in the image of God. How people should live. Vanhu vanofanira kugara sei vakasikwa nomufananidzo waMwari. Ndo code. Ndo panouya mitemo 10, 10 commandments. Pozouya virtues. Tsika dzechitendero dzoukristu, theological virtues, faith, hope, and love. Ari muna Paulo akanyora muna vaKorinde. Faith, hope, and love. Kozoti cardinal virtues are justice, prudence, nezvose ndo code. Kouya beatitudes. Ndo code. Ndo kurarama kwaMukristu. Kana takatarisa marongerwo ekatikazi, tinoona zvinotevera. Ndati kuronga kwayo creed, cult, code ndo kurongwa kwayo. Takatarisa marongerwo ayakaitwa, God's actions come first. Mugonoongororazve 2/3 of the catechism is concerned with God's life and his son Christ. Three-quarters ndeyaMwari,
munozvitarisa izvo. 1/4 ndo yeaction yedu isu. 3/4 ndeyaMwari namanamativho aMwari. 1/4 ndo yokurarama kwedu yamacommandments namabeatitudes namavirtues. Ndo 1/4. Just 1/3. 1/3. 2/3 is about God. God's life. And how God should be worshipped. 1/3 is about what we are to do. Tatofanira kuita isu. No 1/3. Saka philosophy yokuronga kwakadai chii chatiri kuudzwa nekuphilosophy kana kuti ungwaru hwokuronga kwakadai. Zvairi kutiudza katikasi ndezvokuti God calls and we respond. Ndo zvairi kureva namaarrangement ayo. Ndokusaka God iri 2/3, 1/3 tisu. Mwari unodana, isu tinodavira. Ndo marongerwo ayo, ndo ungwaru hwacho, ndo philosophy. Mukabvunzwa kunzi philosophy yeCatechism ndeipi? God calls, human beings respond. Ndo philosophy. Kozoti chinotsikidzirwa nekatikazi yayezvino igracia. God's grace in the Christian life. Kureva kuti upenyu hwaKristu chipo chaMwari, haisi kodzero. Chipo, God's grace. Saka iwevo kana wopa mumwe munhu chitendero, uri kupa gracia raMwari. Hausi kupa kodzero. When we teach faith, we must emphasize God's grace. Those who pray wakatikas. Everything is God's gift. So say chipo chamari. Saka kuna une right. Tose chipo. Dzidzisai vanhu kuti haisi right kuva muRoma, chipo. Haisi right kuva moyo musande, chipo. Haisi right kuva mbuyana, chipo. Ndo zviri kurehwa nekatikazi. Vamwe venyu motoona somune right. Hauna kana right nyangwe yokugamuchira muviri waKristu, chipo. Ndo emphasis yekatikasi. Philosophy, God calls, we respond. Ndo marongerwo ayakaitwa. Saka ndo mamiriro akaita katikasi yedu awa. Inoratidza rudo rwaMwari. Noupenyu hwaMwari hwatinofanira kurarama mahuri. Kozoti chimwe chinhu chiri pakatikazi yedu.
yakabatana, it's organic. Mukaitarisa chawawana pachapter 1 uchachiwana futi pane chapter dzose choramba chichidzoka ina anonzi macross references. Uye namapfimu anoramba achidzokororwa. Ukaona chinoramba chichidzokororwa chapter nechapter zviri kureva kuti ndo mwoyo wechitendero. Ina macross references. Uye namapfimu anoramba achidzoka. Ndo mamiriro ayakaita. Zvino ndatsanangura sezvizvi zvinhu zvatofanira kuisa mundangariro ndezvizvi. Mumwe nomumwe mukatekist, mumwe nomumwe mukatechumenate, uri mudzidzi wekatikasi, uri mudzidzisi wekatikasi. Saka dzidzisa nehanya, dzidza nehanya. Ndochokutanga. Chechipiri, ziva kuti kugoverana navamwe chitendero ibasa rako somukristo. Zvino unogovei kana usina chinhu chokugova. Kugoverana navamwe chitendero ibasa rako somukristo. Ndokusaka tati ngatidzidze katikasi tigowana chokugovera vamwe. Ezvo hatina. Mose matoona kuti chero maite takadzidza katikasi matoona kuti hamuna kana chamakadzidza. Sorry henyu. Ndokudzidza kwacho ukaona waona kuti handizivi wadzidza. Mose mamuchiti takadzidza katikasi hamuna. Ngatitotanga hedu. Takasununguka. Tichaona katofamba nayo muchaona kuti hey, tina zvatatambodzidza. Nyangwe vaitidzidzisa vaitireverawo futi nhema. Vanotofanira kuuyavo kujoina ipapo. Tine basa rokugovana chitendero. Chechitatu, katikasi inotibatsira kunzwisisa mharidzo. Nokuti tinenge tava nohwaro. Ukaverenga Bhaibheri usina hwaro, hakuna kwaunoenda. Asi kana Bhaibheri rikanozemberana nedzidziso yekatolike, ndokusaka muchiona pamharidzo dzangu pose pose mukateerera ndowedzera ndichiisa dzidziso yechechi mukati memharidzo. Ndoona kuti vazhinji vedu hatina hwaro, saka ndotobatanidza zviri zviviri. Kana makamboteerera mharidzo dzangu hapana isina katikasi. Handikuratidzi hangu kuti ndaisa katikasi asi munoidzwa. Mharidzo inohwaro hwekatikasi inonzwikwa kudarika kana usina. Katikasi inoita kuti tive nomuono wakanaka wokurarama. Kubva zvinotoita vano muono wokurera vana, muono wokushanda mumabasa zvakanaka, muono wokudii tava nevision. Vision inobva pakatikasi.
Catechism inotibetsera kuwedzera ruzivo, kudzikisa ruzivo, vaEfeso 4 verse 13 kusvika 14. Uye Catechism inotidzidzisa kuti pana vanyengedzi, tisangonyengerwa. Kana unohwarwa haunyengerwi. Chinoita kuti tinyengereke kusaziva. Kozoti kune zvidzidziso zvinoti gozhei zviri muchechi, Catechism inozvipfavisa netsananguro dzainopa. 2 Peter 3 verse 16. Catechism inotibetsera kuti tava nechombo chokugona kuzvimiririra kana woziva. Unogona kuzvimiririra kana ukabvunzwa mubvunzo. Chinoita kuti tishe kubvunzwa mubvunzo, kukoniwa kuzvimiririra. Ukaona uchiti ukabvunzwa mubvunzo woita hasha, haugoni kuzvimiririra. Ukabvunzwa haufaniri kuita hasha, nokuti unenge une chombo checatechism. Kana mava nechombo choruzivo checatechism, muchaona kuti hamuitiri vanhu hasha vanokubvunzai mubvunzo. Munongovadavira, makapfava, musingavhunduki. Hasha ignorance. Titus 1 verse 9. Uye ngatisivei chokupedzisira chandiri kuda kutsikidzira. Catechism ndeyomunhu wose. Hakuna unoita outgrow catechism. Zvakafanana nedictionary. Hakuna munhu ngati ina handichashandisi dictionary. Ndosimbosvama vandodzidzisa zvikuru vava kumayunivhesiti, kwandombodzidzisa, unoona asati achabata dictionary. You can never outgrow a dictionary. Ndozvimwe chete necatechism. Haufi wakaita outgrow catechism. Ndakanzwa vamwe venyu vachiti takatopedza catechism. Kupedza haiperi. Upenyu. It's a lifetime enterprise. Kuna unopedza catechism. Saka naiwo mashoko ndo introduction yangu. Sondo rinouya topinda mukati mayo. Iye zvino tapinda kumakavha. Maziva zvako, mamiriro akaita catechism. Kwete ngomanyira kungoti ndoverenga catechism. Iye zvino moverenga muchiziva kuti yakamira sei. Maita henyu. Okay, Baba Makamure. Ina handisi kuda kumbokomenta zvangu, ndoda kupa vamwe nguva yekuti vakomente kana kubvunza mibvunzo. Sunungukai semazuva ose, kuita unmute yourself, motaura zvamuri kudawo muchipfupi, tigopana nawo nguva kuti tose tikwane mazita enyu. Pamusoro ibaba. Kekutanga ndirakuziva kuti bhuku randinaro iri, katekisi yangu yandinayo iyi. Ndiri musession.
All right. Catechism yangu yandinayo iyi. Handisi kuona nhingi yamava muchitaura, sifoni yamava muchitaura iya. Chiri pazasi icho ndo logo. Apo pakanzi Catechism of the Catholic Church pakaita picture. Pane chiri pazasi icho chakaita Sedgwick Bridge. Muri kuchiona icho? Oh, okay. Ndo logo yandachireva. Right. Ine symphony. Maita. Mubvunzo wechipiri ndanzwa pane pamamenshena nezvesuicide, kuti vanokomita suicide. Handinyatsoziva kuti the position of the church yakamira sei as regards vanhu vanokomita suicide. According makambozvimenshena mbichana pataiita mabhaibheri edu aya atinoita nemandi. Makaita semaita mention in passing, asi zvakanditi zvishoma muchiti mimi position yechurch yachinja. Handina kumboziva kuti yakambenge yakaita seiko kudhara ende yazochinja kuti iite sei iye zvino. Maita ndiri kuti ndapapa ndakati tichazvitaura futi mukatikasi tichienda mberi. Position yechurch ndeyekuti upenyu hahuzi hwedu tiri vachengeti, we are stewards. Takahupiwa naMwari. Saka we cannot take our life at will. Saka kuzviuraya, kutora upenyu hahusi hwako ndo hwaMwari. Saka kuzviuraya kwakaipa. Ndo chokutanga kwakaipa. Ndo dzidziso yechitendero. Zvino nyangwe zvazvo kwakaipa, asi hatigoni kupinda muhana yomunhu kuti titsvake chikodzero chaazviurayira, nokuti rutadzo runobva nokuti munhu waita nomune kusvika papi. Saka hatigoni kupinda muhana yomunhu. Saka chechi yava kuti nyangwe hazvo kuzviuraya ruri rutadzo, asi wazviuraya uyu hatingagoni kumutonga kuti wazviuraya saka waenda kumoto, kana kuti hatichadini. Isu ngatingomuitira zvatofanira kumuitira sovanhu vemhuri yaMwari. Tinomuitira misa. Kare chechi yaiti munhu wazviuraya haitigwi misa, asi yakazochinja iye zvino ikati tinenge tava kutongera munhu, ngatingoita misa, nokuti zvaazviurayira kazhinji munhu unozviuraya ukatarira pfungwa dzake unenge panguva iyoyo yaadero haasi kufunga zvakanaka. Saka unotongera sei munhu usiri kufunga zvakanaka? Uye chechi yakatarisazve ikati mubhaibheri chaimo muna vanhu vaikomita suicide, asi hapana bhaibheri parakambotonga munhu. Tongonzwa zvichinzi Zimre wakakundwa kuhondo nomubva adzoka mumba make nokupinda mumba make nokuzvipisiramo. Zvongoguma zvakadero. Hatina kunzwa kuti mushure mokunge azvipisa Mwari wakati uri bedzi romunhu. Hatina kumbonzwa kudero, kana kuti Mwari wakati handikudi. Tonzwa zvichinzi Sauro aona kuti wokundwa muhondo wakazvibaya nesword, isuicide. Asi hatina kumbonzwa kuti mushure mokunge azvibaya Mwari wakazodii. Bhaibheri harina judgment on suicide. Saka chechi yakazoti, who are we to make a judgment? Kuti wafa uyu wakamira zvokuti kuti hatifaniri kumupa masakramenti. Ndo tsananguro yandiri kupa iyoyo. Hongu iyo suicide haina kunaka.
asi waita hatigoni kumutongera kuti iye nemhaka yekuti waita suicide saka haana kunaka, hatigoni kudaro. Maita tinotenda zvikuru baba. Ndinobva ndanyatsozvinzwisisa nokuti isusu inini ndiri a psychiatric nurse. Ndaiona kuti vanhu vanenge vatraya kuita commit suicide vanoswetwa rescue somehow, vaiuyiswa hospital kwedu nokuti vaititwa mental case, because by the time anocommita suicide anenge asisiri. Saka kurega kuvaitira anything is just like condemning a patient, like condemning a patient. Saka ndofunga kuti pfungwa yanga yakanaka, and I think I regret kuti kare pakanga pasina pfungwa iyoyo. As you say, they have now moved kuita izvozvo zvekuti kumatenda okumi-traumas like any other person, because it's like condemning a patient kana muchita chakati, because paazocommita suicide anenge ari iyo yatinoti para suicide, asina kuzobudirira kuti azviuraye. They all come under our care as my psychiatric practitioners. Aiwa, ndatenda hangu baba. Ndizvozvo chaizvo chechi yakazozviona, nokuti kare ichiri Vatican I wanga uchitonzi kana wakomita suicide haupiwi Christian burial, asi Vatican II yakazoongorora ikaona kuti handizvo, apa pakaresvekana. Pamusoro baba Makamure, ini ndoda kutenda hangu zvechokwadi netsanangudzo yamatipa iyo introduction iyo yakapfuma zvakanyanya, ende takutotarisira zviri mberi, matipa appetizer, takutarisira dinner chaiyo, maita henyu chaizvo. Asi ndine mubvunzo wekuti izvo iye zvino tiri kukurudzirwa kuti semaparishes tiungane tichikurukura yavari kuti is it synodality pathway, or I don't know, something like that. Yekuti tikurukure toona kuti chitendero chedu tingachifambise sei, touyawo nemaideas sevatenderi. Zviri kureva here kuti izvi zvakatarisana nekuzoda kuchinja constitution, constitution yecatechism, kana kuti zvimwe zvinhu zvatinenge tadiscasa zvazobvumirarwa hanzi 2023 here ndo pari pakandongodzwa kuti zvakatarisana neizvozvo. Mazvita baba, ndoda kuti ndititsanangurei munzwisise. Pane nonzi council nenonzi synod, zvakasiyana. Council seVatican ndo council nana council of Nicaea, council musangano wechechi unoita zvisungo zvinofambisa chechi, ndo inonzi council. Council makes decisions. Synod musangano unopa marecommendations kuna papa. Okuti kuno kwedu kuZimbabwe tiri kuona chechi yakadai, ameno kuti mungati ubatsiravo sei nezvizvi, ndo synod. Saka synod is about making the church relevant to life. Ndo synod. Synod ndeyekuti church ive relevant, ive applicable kuupenyu hwenyu. Council ndeyekuti
kuve nezvisungo ndomaconstitutions ndoecouncil. Saka zvamuri kunzi kune sinodi, muri kunzi taurai zvamuri kusangana nazvo muchechi mopira kumusangano wamabhishopi, kuti mabhishopi agozvidzeya kuti zvive relevant kwamuri kana monamata. Ndo zvazviri kureva kuti zvive relevant kana monamata. Saka ndichafona ndiri mumusangano. Saka synod ndeyokuti church ive relevant muupenyu hwenyu. Ndo zvamuri kubatsirwa nesynod. Nokuti munozoti chakati hachinei neswitch, chakati ichi hachina zvachomboreva kati chinamata ichi, chakati chakabva nepichi. Saka vanoda kuti zvive relevant. Ndo basa resynod, to make the church relevant. Council is to create policies. Ndo masiyanano azvo. Council yakafanana nokugadzira constitution yenyika. Synod yakafanana nokuaplya constitution iya kuupenyu hwenyu. Saka zvino muri kunzi dzeyai zvakati kuti mangwana kana monamata zvive more meaningful. Ndo basa resynod chete. Asi haipikisani nekatikasi. Ndezvongoti nayo katikasi yenyu ive more meaningful. Ndokusaka iyo katikasi iya ndaona baba vachiratidza. Hazvina kunzi yogara yakadero, zvakanzi itorei muite adapt local situation dzenyu. Iyo yakatikasi. Ndorera basa resynod. Saka synod dzinogona kuita dzediocese, synod dzinogona kuita dzenyika dzepasi pose, dzechechi yose, dzinongosiyana siyana. Maita henyu. Aiwa, mazvita henyu baba, mazvita. Ameno maibengura. Maita henyu. Ini ndinoda kungonyanya kutenda zvikuru. Ndiri kuda kutenda zvikuru kuna baba nedzidziso yavatipa. Zvechokwadi neniwo ndakatarisawo mune yangu neGreek Catechism ndikaona logo yavataura baba. The 3 C's dzavataura ndadzionawo. Mangu dziri kutaurwa tsinzi part 1, part 2, part 3 kubvira pacreed pacho, cult, code. Zvakanyatsojeka. Asi ndazoona mune rangu mune imwe inenge kunzi part 4 iri kunzi Christian prayer. Kana kuti ipati yepart 3 here handizive, ndichazonyatsozvitsvagisisa. Ipati yecult. Ipati yecult. Okay. Asi ini ndadzidza zvikuru catechism iyi ndine nguva chaizvo ndinayo, asi structure yacho iyi ndandisina kumbobvira ndakaibata kungonoverenga mukati, but pazvatsanangurwa nababa zvanyatsojeka kuti ndo structure yecatechism yacho yese yatakatarisana nayo iyi. Zvinobatsira chaizvo kunzwisisa ipapo pekutanga tatapinda mukati macho kuti tinoti chitendero chacho, profession of our faith, Christian life yacho, life in the spirit. Aiwa, ini ndatenda zvikuru. Even pavatsanangura baba zvecouncil nesynod zvakambotsanangurwa, but zvabva zvanyanya kujeka kuti tiri kutaura nezvei kana tichitaura nezvesynodality. Pavataura kujekesa difference yecouncil iri kugadzira mitemo yacho constitution, nesynod yakutaura application yemitemo yacho nerelevance yacho mukati memasangano edu. Zvese zvandijekera, ndinotenda.
maita. Maimandishi. Aiwa makadi zvenyu. Ini ndine iyo diki randinaro iri. Iri ndiro rinobva razofanana nerekatekizimu yedu yekumbai yatiri kushandisa yeshona. Marasika pa network. Ndazokanganisa. Ndoda kungokutendai baba Makamure. Ini nangu ndakaita inonzi katikumeni nanhasi ndingori mukati kumeni. Kureva kuti ndichiri kungodzidza zvakadaro handitombogoni zvachose. Nokuti ndakapinda muRCIA chaiyo. Asi pandachida kubvunza nenyaya yekatekizimu ndeyekuti ndepapi pane amai vabva kutaura pavanga vachitaura kuti pane zvemakodzi matatu aya creed, cult necode. Ndepapi panopinda ndepapi panopinda canon code kana kuti canon law yedu kana kuti tiri kuzodzidza canon law code inopinda pacode naika tabva ipapo pamastructures ndeyamararamiro mukristo. Canon law inoreva mutemo wechechi unosunga mararamiro omukristo. Ine yava kumutemo zvino. Morality magariro canon law mutemo. Aiwa ndizvozvo. Inozotiwo yangu inozoitawo mapati akati siyanei inobvawo papati yecreed yopinda mumaparts inobatanidza charity ichibatanidzira macommandments aMwari zvese nemasakramende papati 4 yozoenda kumavirtues and vices yozonobuda kumorality yeyamataura neminamato yedu yechikatolika yatinopedzisira. Saka ndandoda kungobvunza kuti pandakamboenda kumusha uku kune mabhuku akubuda akanzi Catechism Compendium senga yambobuda namai. Iri kuwedzerwa here kana kuti iri kuwedzeresa sezvamataura kuti iri kuexpanda kuti nyatsodzidza zvakakwana. Iri muchishona ndofunga chibhuku chegreen here kana kuti cheyellow handina kuzokwanisa kutenga hangu. Ndandoda kungobvunza. Mabishop ane simba rokuti vawedzere zvimwe kuitira kuti vanhu vanzwisise. Vanenge vachitora paiyoyo katekizimu yakadzikwa, asi vanozonyora vachiitira kuti vanhu vari kwavo vanyatsonzwisisa, saka vanogona kuwedzerawo zvimwe zvokuti vanhu vapfurumidze kubata. Mukatarisa bhuku rakanzi Yesu muponesi wangu rine zvakanyorwa zvichinzi vanhu vatema vaiva namazita vaipa Mwari vaiti mutanga kugara chidzachapo chichi. Mukaverenga mukatekizimu yenyu hamuna zvakadero, zvinhu zvakazoadhaptiwa. Aiwa mazvita ticharamba tichishingirira mune upfumi hwakanyanyisa maita henyu baba. Musoro ibaba indoda kungobvunza indadorashika ini imuri kutaura bhuku ripiko rekatekizimu iri nokuti pane rimwe riri paAmazon Google paAmazon inoichi Kindle rine logo iyo yamatiratidza iyo baba iyo idzvuku rakai Blackberry rakudii iraitoi ndoitira kuti kana ndotsvaka kutenga ndotenga bhuku kwaro rakai Benz and Oats. Mamwe anenge ari ma-adaptation. Original bhuku rakanzi Catechism of the Catholic Church rongoguma rakadero. Asi mamwe anogona kuzonyorwa mataitiro akasiyana-siyana, saiwa akanzi Benz and Oats chichi ma-adaptation enzvimbo. Pamwe nematotenga adaptation kudai yokuAmerica kana yokuAustralia kana yokupi, ndo confusion dzamunozoita. Munogona kutenga bhuku rekatikasi rinoaplaya kuAustralia risinga apply kwamuri, asi mukarava munozvinzwisisa henyu
Rakai revised edition with the amendments Rerinenge following publication rakanyorerwa, of the Edith Tipika. raka